Guys, for the people, I'm on my way going back to Harare ndichibva kuGokwe. Road iyi vanoiziva vaya kuti road iyi Jehovha. Apa pandapfuura paBubis ka. Kune rimwe pothole ranga rakaipa muroad ino yekuti baba sorry huye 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 come and here. Raitoita sekuti mota ichanyura. Raityisa. Raityisa kwete zvishoma ende waitoziva kuti ndakufambira mu 20 kilometers per hour. Pane pamwe handizi kuti panonzi pachii mhani ipapo. Regai ndione ndikuratidzei. Vanhu vazhinji vanoriziva pothole iri, vanoziva Gokwe Road. Tarirai even maline. Ndakaseka. Musi wandakauya guys, ndakaseka. Oh, is this Gokwe Road? Is this Gokwe Road, guys, for the people? Oh, ah, wongosvedza. Wongosvedza. Ndikati, when did they do this? Ndatosiya papa kumashure uko vachingenga because yakandosvika kuZhombe. PaZhombe paya pemashops epaZhombe kuya ndo panomira polisi reblock repolisi paya ndo pavakandoti nti kumirira. Ndikati ndi iGokwe here Mwari? Igokwe here yandoziva iya? Apa pamakorokoza pekumboputika sitereki mari apapa paiva nepothole rimwe ranga risingaiti ipo pano pandiri kusvika apa tichida pabridge ipo pano pandapfuura apa raiva nepothole rimwe rekuti ranga rakakrosa road neapo pamuri kuona kune bridge iro iro. Vanhu vaJehovha, kune kwakune pothole. You don't know the pothole that was here. The extreme and the extent of the pothole was beyond control. Pese apapa ranga riri potlulu, potaudo, pothulu. Hambozviona nda kusvika pamwe pachoni pane mamwe masho handisi kuti panonzi pachii. Paa pakaipa, hatizivi hedu kuti richadzoka zvarini, asi panapa pese apapa papakaipa, papakashatisisisisisa. Aiwa, vakatigonera. Ndati aiwa, zvigoko kwouyika. Ndowakufara guys, ndowakufara, ndowakufara nekutenda Mwari, ndowakufara nekutenda road, ndowekufara nekutenda road, ndowekufara nekutenda road icho. Ndoda kuinda pamwe pacho panga panetsa. Unofarira chinhu chekuti because apa pavaita zvezvokuti vaivhara-vhara chovhurika pese panonaya mvura povhurika zvavanenge vavhara zviya. Mwari waJacob, iyi road ndiri kungosvedza iyi, ndiri kusvedza musvedzero mumwe wandiramboona. This is my first time nyatsokusvedza muroad yeGokwe, Gokwe Road. Hava mabhazi ndokunga vakafara nekuti kuno kune mabhazi. I don't even know kuti sei mabhazi achiwanda kuno. One day I will do a vlog for you chikuratidzai the night life in Gokwe town. You will be surprised. They have their own system that is totally unique. I've never seen something like that. Vanoiseka zvavo Gokwe, asi that night life iyoyo yakanditapirira, yakandilokolosa, ikandisobolosa. Haungozviona mashopu acho handimasvikineko. Ndoda kuti vamwe vanopaziva vagondiudza kuti panonzi pai pamashopu ipapa. Handina hangu, handipazivi, asi ndipo pamwe panga pane pothole rimwe rekuti wainyatsonzwa kuti nhai Jehovha, what is happening in my life? Hambozviona manje. So handizivi hangu matraka anenge achibvepi nepanapa futi. Ndo pamwe papane pothole ranga rakaipa ipo pano pazvishopu izvozvizvi. Waitonyatsa kunzwa kuti Mwari we izvi. Handizivi kuti panonzi pani apapa. Vanopaziva ndimunopaziva, inangu handipazivi. I don't know the names of the places, ndinongoziva kudarika. Hambozviona manje. Ende vanhu vari kunokuku vari kuvaka guys, vari kuvaka. People are not joking when it comes to building in rural areas. People are doing things you will never be you know handizivi kuti you never be what. Ndichiri kungoenda neGokwe Road. Vanhu veZhombe, vanhu veGokwe, vanhu vekupiko kuChitekete, vanhu vekupiko kwaZumba, honai zvaita road, honai zvaita road. Mwari waJehovha, I think ndakuda kundosvika paye pandachikuudzai kuti ndoda kukuratidzai kuti pothole lulu ranga riri ipapoka irororo ka. Kana kundombogara, waitombogara mukati maro wotonga kutogeza. Asi I was surprised, I was shocked. Iroad yese ichai. Uho hwakufara nekutenda Mwari, unohwakufara nekutenda Jesu. Ko matraki aya azowanda ane achimboindepi muroad? Inoti asina matraki akawanda ari kuindepi matraki ese aya? Mabhazi ndo atoziva kuti akawanda kuno, vanhu vaJehovha. Saka matraki akubvepi? Zvaazvipi? Ndo vanhu vanozotikanganisira road ivava. Chimbotaurawo zvemukudzi. Mukudzi arapo. Indi ndakavhengedzera Mwari wee vanhu vese vari kumba kwedu vakanyarara kuti zii. Right. Takuda kusvika. Takuda kusvika. Tarira muone road Lulu. Road out. Gokwe road vanhu vaJehovha. Mugokwe. Nohwakufara nekutenda Mwari. Mohwekufara nekutenda Jesu. Imo hwakufara nekutenda Mwari. Nemitsetse Mwari yakaisikwa ndikati igokwe here neapapa futi ndo pangu pamba nepoto ranga rakashata ipapa pari kufamba nemota iyi apa pamashopa ava vanopaziva tiudze kuti panonzi pachii apo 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 apo. So guys, for the people kwakaiswa nemabus stop pane icho chimwe aona chisign post chakanzi bus stop layby. Ndikati, "Wow, is this Gokwe? Is this Gokwe, Lulu?" Ayayayaya, vanhu vanga vanzwa kuseka. Iyo layby iripo iyo. Mwari wee, layby taridzaoni iyo lay ingoti ndiri kumanya iyo ine chibhazi vakaisigwawo. Vanhu vanonyanya kuseka kuti Gokwe yakasara. Jehovha Mwari Baba, nepanapa paiva nepothole futi rimwe rainyangadza. Ipo pano, ipo pano patiri kutodzika ipapapa. Iri ndarinyanya kurijaidza rori, ndofanira kuripindira. Ndiri kufamba zvishoma. Ndikuratidzei road ndinotoblockwa view. Tarirai muone Jehovha. Vaya vanenge vachiti, "Sharon, in Zimbabwe," you know those potentials oti, "I can't come and visit in Gokwe. Look at the road." You are free to come and visit because the road is fantabulous, the road is flawless, the road is fluent, the road is cocostic, the road is overzealous, the road is pompous, the road is mwa. Yeah. Ah. Guys, if you're coming from Kwekwe, uchiuya kuGokwe kuzovhizitira Sharon, akugara zvake maybe kuGokwe ariko zvake, then you want to say, "Okay, ndoda kuona," this is the road. If you've got your own car, look at the road. Look at the, there is no excuse yekuti kune pothole, I can't come kuGokwe, kana kuti hakuna road. It's a lie. There is a road. Neiyi malayby yekuti zorora udamwa mvura yako kana kutarisa kuti mavhiri ako ane mweya here, ariko malayby ayo, ambozviona. Ende kunoko hakuna zvako mbiri yekuti hanzi kunganzi kune makorokoza anorobha kana kudii, hanzi ambozviwa. But otherwise, tarirai kwandabva nemi chikuratidzai. Am encouraging kuti vanhu vandivhizitire kana ndokugarako, kana ndakumbogarako, nokuti kuHarare ndichadzokera, but not now. Ndombofanira kumbokemba uku kwandiri kukembera kuHarare, ndichiita stand by. KuHarare tine one leg. Just know kuti kuHarare tine one leg, but kana tapinda kuHarare tine one leg. You know very well I prayed and I always pray and I will never change my prayer. I have to stay in and upstairs. Hamunozviona. Tarira iroad, iGokwe road. I will not stop this camera.